Well, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest gossip. Sir Wicknell shows off his collection of cars that cost approximately 3 million US dollars. Asi vazukuru vambuya Nehanda vachema chema vakadedzera kuti, "Watch his ending. Kumagumo kune nyaya. You shall surely feel pity for him. The elder has spoken." Mumwe munhu akati, "Ko tender yesolar power plant, Sir Wicknell, yava papi?" Mumwe munhu akati, "Let's see the end." Mumwe munhu akati, "Is so painful." Mumwe munhu akati, "Civil servants are suffering, yet some people show off. I just feel for you. Start gym, 'cause your body says it all. You will leave these things before you reach my age." Wena ngemali yegazi. Mumwe munhu akati, "Jealousy, haisi iye anobhadhara macivil servants uyu." Mumwe munhu akati, "Civil servants here? Nyika haina magetsi, vakadya havo mari yeGwanda Solar Project." Mumwe munhu akadedzera kuti imari yakahwina kupi kukoti yekuGwanda panyaya yemasolar. Mumwe munhu akati, "I support him kusvika mawar vets and all these suffering, but supporting the system. Say enough is enough." Mumwe munhu akati, "Ngatiratidzewo custom duty clearance." Mumwe munhu akati, "What business does he do?" Mumwe munhu akati, "Chero shiri inozongofa one." Mumwe munhu akati, "Ngaaise paside receipt yeZimra duty for sure. That's 100% for private vehicles." Mumwe munhu akati, "Chero ikaita 90 million baba, kufa tichafa tese and tinoora zvakafanana. To us vasina basa nazvo." Mumwe munhu akati, "Just say the solar panel thief Chivayo." Mumwe munhu akati, "Vamwe tichamama nenhamo." Mumwe munhu akati, "Mutemo weshiri." Mumwe munhu akati, "Hapana business man apa, imbavha simple." Mumwe munhu akati, "Taneta nekupiwa pressure nevanhu vakaromba, vozotifira tisati taita mari yacho." Mumwe munhu akati, "Zim open for corruption." Mumwe munhu akati, "Dai ndine mukana ndaiudawo upenyu hwakadaro. Vazhinji kushaya link chete, but zvakanaka tinenge tichizvida." Mumwe munhu akati, "You can't be buried with it." So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Munongoziva mega, vari kudedzera kuti naiye ari kuba gold nana ED, saka ngaamire asatipe pressure. Vamwe vari kudedzera kuti akaromba, saka I don't know which one is which. Thank you so much.